zvimastatement zvakabva kumanhingirini kunonzi kumai kunonzi kumayuku kumahospital vachinyepa Stana akarwara nechirwere chake chaari kurwara nacho ngaataure kuti arwara nechi. It's not my place to talk about it. Stana aigezeswa nevanhu vekumba kwavo Dion asitomboripo. I think achigezeswa achirwara zvinhu zvacho Linda. But it's not aiwa. Let me tell you this, Dadirai. It's not because andina zvinhu zvekutaura zvandisingazive. You understand? I understand. But it's not my place for me to be talking about him. That's true. Urikuzwisisa? Kusvika pastage yekuti vaida kunoripa kumba kwana Dion kuti adana nemunin'ina wani waDion. Kamwana kaita musi waachadecide kuda kutaura against Stanaka muchanzwa zvakawanda. Pika izvandikutaura. Unozoti chika une mwoyo wakanaka wokuregerera. Unozoti chika ndonzwira tsitsi mukadzi wese. Today unozoti chika kari kumanipulatwa. Arikarungotenderera naye ikoko akati hey I'm like this iwe zvinhu zvacho hazvisikuita sekuti Dion yoyaka ari kumanipulatwa ari kutya kuti akazoudza mafans ake kuti hatisisiri tese zvinhu hazvisikuita uda kundishandisa asi kana ane nharo neni munondiziva kuti handitaure chinhu chandisingabudise umbowo nazvo. I will bring out evidence of it. Aiwa nana Moana avoided kupindura Stana kept on pushing to have that conversation achindituka achitaura nyaya yemadhorofia. Yet all this time I was quiet. True. I was quiet. It doesn't mean kuti ina handizive nyaya dzake kana maskeletons indinotaura zvine evidence ngaaramba achindidena. If I were him, let's continue running kuregreta. Unozoti chi akuregreta manje sekutika mafans ake acho vese varipoka they are not vari kuma comment section they are not happy. Sekuti vanhu vanofungauka kuti aiwaka apa ndiye adena hatidi kunyeperana funge wanga wakanyarara zvekutaura chokwadi you were so quiet but izvi zvaakuita kaizvi ndo disrespect yante kuti mukadzi wese varume vangani macelebrity mangani anonzi nemudi kumwana uyu anonzi anonzi chi uyu wemukwasha wa Eric Knight anonzani Sekalazi akati andisi kuzotaura bad about ichi about a woman getting I'm coming and this is all bad about a woman ndamai vemwana wangu anditika nyango ndanga vasina mwana anditika Dadirai hold on I want to respond to this. If then muchiona kuti vanhu munoitiswa Dion akaposta video bo picture ya Stana ngatobuda muhospital kudhara ende zvinopostwa nokuti vanhu mangamavhunza kuti Dion aripi Stana achirwara. Dion anga achigara nekashamwari kake kamusikana kaanogara achifamba nako so and those same people are the same people anopurisa nyaya dzake iye Dion shamwari dzake iye you understand nehama dzake ndo dzinenge dzichitaura saka Stana kana achida kumisidzana nenika ndichamurakidza kuti mwana mudiki stereki because I don't have anything to talk about his life. I know but akandidendere ndakanyarara. Why does he start with me? Only tukisa nevanhu kuti hanzi hey Olinda can't get over me like I want anything to do with him. I don't want him. I have not spoken with him in a long time. Tira kuti tione musoro wenyaya yakeka yezvaakutukira kana kuti pane zvawambomisa kuinbox kwakeka ndaenda kunokanisa nyaya dzacho dzeseka hapana zvawamita ari kuda kungotsvaga fame Stana uyu Stana ngaangopekana apera ngaatsvage the other things kuti mafans ake vaenjoye varambe vachimusapota. They gave him a huge support pamakasiyana a big support ende akaita vanhu vari over 5,000 vakatopfuura that handiti dai akangoramba akadaro akadzvanya achingoita zviri kuita vamwe